Hey, salibonani. Ngifiki emawoleni inilowa Gweru. Ngifuna ukukhuluma ubunye umfana le victim ye lokuzeni child marriage. Buya la. We had to give her biscuits in order to convince her to talk to us because she's too scared. We are also going to call her Maititi just to protect her identity. She's only 14 years, but already a mother. When Kulumi Shona. Right. Alright, Kiskan. Chituudza iwewe nyaya yako kuti chichakaitika kusvika uri pavari zvavari zvotinodaira kuti waamai. Une makore mangani? Ngurikudza makore ako bwacha utiudza zvakaitika muchidimbu. No, 14 years. Saka ina ndiri kuchikora ndiri 7. Nanyota mukomana wangu yanga ine 20 years. Ndobva ndazona ngatonya pamiri. Ndota pamiri dawa. Ndatiza ndanomba kwanda dumamba kwedu. Ndobva ndazomba kwemvaramba kati azviziva tombopedza chikoro chake. Ndazozomba kwedu. Tatumba kwedu dakamba tazongona. Kwatouya vana tisachangane mari dzavo. Vakamba abvisa kumamba kwedu. Ndazoseka manongara naye. Saka tangachiwirana zvakanaka izvo ndi mwana wangu ane 9 months. Ane 9 months mwana wangu taitongoizana. Asi mazano haachandidi akungondisiya. Achirara panze achinorara nevamwe vasikana. Nechidiki. You have heard it from the horse's mouth. Zviya munhu hanzi unza wani timbonzwa kuti rine inonzi chiko rine spice here. You have heard it from the young mother's mouth. Zvakaoma. These are so many cases dzikungoitika munyika medu dzevana vevasikana vari kupedzera chikoro panzira vachiroorwa. In this case vakaona kuti mwana uyu under age kubva vanobisa mari kutaura kwaakuchita mwana yanga achiti maparents ake zvinhu zvakati prese vakabva vatambira mari kubva aenda apa mukomana haachabatiki. Zvinhu zvacho soka ndonyaya zvingoitika munyika medu zvisingaripotwe kumapurisa nekuti vanhu vari kuhwanda. I'm Softaz lokuzeni. Iwe unogona kulokuza unogona kwenda. I'm Softaz lokuzeni. Report ndimireka. Reporting for Mbuzi Yadura Media. Thank you for watching. Miraka sakanya. Akwaiti mukomana kwacho.